Most of the time ndogara ndakafarisa because ndenge nchiziva kuti vapfana ava idzungu chete hapana zvinozikanwa. Paita nyaya diki diki panapa, nyaya iri kunetsa, nyaya yatungwarara, tingangoti nyaya new school, new wave yemapoliticians vakanopindira pachinhu nemadhara vari kuzviti aiwa takabva nekuhondo takazodii takaita zvakasiyana siyana handiti. So mutsvangwa dismisses tungwarara panapa. Vaenda namutsvangwa vanongogwabvara munhu 2 minutes obva vatoenda. So mutsvangwa anga ari kubvunzwa nenyaya yatungwarara. Kuva tungwarara munovaona sei? Because vatungwarara vari kuita zvinhu zvakawanda kapanguva ine. Vatotengera rutendo mota, ndo nyaya hombe yaita kuti zvisvike nekunani nekunana mutsvangwa. Ende mutsvangwa ndobva ati aiwa, that's a petulant side shows. It has nothing to do with the body politics of ZANU-PF. Vanhu vakangosvikawo pachinhu chiri kunakidza, they are just being tantalized. Apedza zvake mutsvangwa akati aiwa vakomana ivava hapana nezviripo, hapana zvinozikanwa, vanhu vekuti vari kungohakira chinhu vakangoonawo zvinhu zvichitapira kudhara. Saka vakomana aka hatichazive kuti toteerera zvipi, nekuti uyu anogara ari muposition yekungoti anodzikamisa munhu wese mutsvangwa, because anogona kutoti I think if I'm not mistaken he was the first guy kutanga kuda kutochallenge VP Chiwenga. Zvisati zvakamboitwa nevanhu vese. Akati uyu anga ari kuTanzania uyu tichizoda isu tiri kuhondo isusu. And people were like zvinhu zvake ari kuzvihodha kupi? Ndobva anodaiso bva anoti tek kuna Tagwire ameno zvaanga ataura bhabudira vanzi aiwo saudze vanhu zvauri kutaura izvozvo. Is that guy wokuti haana zvinoyera kumberi kwake except kuna president wake. Ndiwo ndisandakambonzwa achitaura zvakashata about, but totasa kubva kumashure chero kubva kunguva yana Mugabe, mutsvangwa ndo vanhu vanongozikanwa nekungotaura zvavanoda. Vamwe vanoti mutsvangwa anotaura garbage. If you search pane mavidhios amudharagesa kuti iwo mutsvangwa mukano mako munonhuhwa iwo, pfekedza muromo wako manepukeni nemapamba, because muri kubuda zvinonhuhwa mukano mako. The moment paunongoshama muromo chete mahwanda anenge atotanga. Chaakunetsa panapa ndechekuti tungwarara ndaadvisor, ende tungwarara ari kuita zvinhu zvakawanda. Tungwarara ari kumake a lot of money ende ari kuto empower a lot of people. So far tungwarara aita zvinhu zvakawanda zvinobatika kudarika mutsvangwa. Mutsvangwa zvekwanzwanza kuempower nevana vake chete. Ari kuita zvekudheni kwake, kungotora mari yake akatonanga padheni. Zvekuzonzi kuda kuzoitwa chakati, kuda kudii maprojects, I don't know zvangu kune vanhu vari muZANU-PF, maybe munogona kunge pane akambodyawo mari yamutsvangwa kana kuti pane akamboempower naye. Handiti mukuzviona. Saka manje paari kuzonodismissa this new school iyi yekuti iri kudhila navanhu vakawanda, iri kuuya ine mastrategies yekuti ikwanise kuaccommodate everyone, kuti ange achitarira utauro kana kuti achikwana mune zvinhu zvemusangano yavo iri. Ndo padzoka ponetsa ipapapa akunze vakomana ivava vanakana nedhiri, vanhu vokuti vakangouyawo chinhu chichinakidza kudhara. Ameno munopaonawo sei pane nyaya iyoyi? Takamirira kunzwawo vamwewo zvavari kutaurawo panapa. Tell me what you think in the comment section kuti munopaona. Chona vane Zimbabwe nyaya pazochishisapa. Hondo akanori kunorohwa manje hondo after mbuya nehanda. Ini naye mukoma wangu akaenda 1966 aine 22 years haana kudzoka. Vakadzoka vachena vane mzimu yavo. Kufa kwake kwamukoma wangu hakusi kuda, asi akafira chinangwa zvakadini zvakaenda. Vana vakaenda kuhondo havana kuenda vari vega ava ma 16 years 17 18 20 23 hamene ipapo havanoenda vari vega. Vakatorwa nemaneti. Kanchiti maneti ndora shampupuru. Shampupuru chachi cheZimbabwe. Ndiani uyo? Mbuya nehanda uya. Chokwadi kundiurayira nyika yangu here. Mapfupa angu achadini? Ashamuka. Haana muka ari iye, akamuka mune vanhu, munesi vanhu. Ndichairwa hondo iyoyo kusvika pekupedzisira. Asi chokwadi mbuya nehanda ndokuchironga ega kuti uyu neuya. Ngavachenda gwara.
ndoda kukutaurirai vana vezimbabwe chokwadi chiripo ndinini Dr. D. Bepa mashoko anotizvo vanhu vakomana vese vakanga varipo pahondo yechinhoi vakafirapo. Hezi chokwadi vanoti 7 kunyepa tatiri 10 7 ndo vakasara varipo. Ndaivepo inini Dr. D. Avana Peter Manyerere takatosiya varipo. Ina vamwe vangu ndisi takapunyuka tiri 3. Ndoda kutaura chokwadi vana veZimbabwe. Tapunyuka tiri 3. Ini neuyo handizivi kuti vachiri vapenyu. I don't even know. Ndokutiza kwatakaita tiri 3 takaona chimota chemasoja vakanga vari 2 varungu ndobvatavashuta ndobvatatora chirendrovha ndobvataenda apa taenda tidzokera kupi kwatatabva kune zvombo zvedu asi vakomana 7 takavasiya. Ndochokwadi chandinoda kukuudzai vana veZimbabwe kama musingazivi. Yezi magamba 7 ndiwo akabva aperera ipapo. Asi inini Dr. D takapunyuka tiri vangani tiri 3. Handiri kuzvitengesa, ndine zita rangu rakazvikwanira. Vanotoziva vanoziva kuti uyu mudhara uyu ndaasekuru nevazukuru. Chakonzera ndichitaura zvinhu zvesezvi inyaya yedu iyi yekuti vana vakanofira kuhondoko kwakafiwa varume. Ndakurai nhasi pwere kwakafiwa uko. In 1966 tichitanga hondo iyi 7 November apa pachinoyapa ndikutokutaurirai. Asi nanhasi ndikafunga magamba 7 ava vana Peter Manyerere ndongoti Mwari makanaka ndaikuti muriko. Achiona kuvhonyongozwa kuri kuitwa nyika